Tumastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndirini refri naboss mugame rachona. Aiwa muno muZimbabwe ndiri kurira. MZimbabwe tinopisa panyaya ukatoona uri celeb tisina kutaura nyaya yako mheno zvaunenge uchiita neusati watori celeb tisino celebrities handiti so chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano number 1 YouTube channel penyu. So vazukuru ndine muzukuru wangu anonzi Zibhuru ane ka video kari kurira zvamai manje anditi akanonzi Tezvara anditi. So chingwena pa YouTube ipo panapo useche anonzi Bhuru otsvaga video rake ranonzi Tezvara ari kupisa mupana uyu zvamai manje ndiane chimuti. So vazukuru nyaya ndauya nayo inyaya yekuda kuti makorokoto kune muzukuru wangu anonzi Jatiwero anditi. Jatiwero kumakombe asisiko vazukuru kumazupu asisiko. Jatiwero is now a car owner. Aiwa ndichitoti makorokoto motikari yacho ndo yamurunguona iyo vazukuru pinza Arteza yegoridhe handiti. Aiwa zvazvinhu aiwa zvinoda kutendwa. Jatiwero motikari tinoiziva handiti, motikari inofamba ofamba uchiisawo mafuta zvishoma nezvishoma. Aiwa Naiza boom kuri kuitwa zvikuru ndofunga last time anonzani musikana ndinetsa ero I think ndinetsa akatenga motikari futi this month ataona ndiJatiwero. Aiwa chinova chinhu chinofadza especially macelebrities kana vane zvavari kuita sezvo zvaneti zvinoonekawo kuti vane zvavari kushandira vanhu vemabrand handiti mabrand mahombe ekuti pamwe pachona hazvichadewo kuti vange vachifamba nepublic transport. Zvinoda kuti vangewo varichi mumotikari dzavo zvinhu zvinodadisa macelebrities kumaona vari mumotikari dzavo handiti. Vazukuru ndochanda ndiuya kuzongokuzisai tikorokotedze mukomana noJatiwero wekunaiza boom uyo anoita naDhafu ave kufambawo akagara chinova chinhu chakadii chakanaka. From Uncle Said the only Zim uncle kwana mashoko akanaka aunotaura ekukorokotedza mukomana uyu chiti much love.